Amen. The guy to people against the board of elders. Banana my every man and one for the armies. It's very good. Nyasha. Because social Sarah the father of the house in Mama. Apostle and my name of our apostle. Amen. Genesis 32, verse 11. Genesis 32, verse 11 in our word. This is Jacob praying. Deliver me, I pray, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear you, lest he may come and attack me, and the mother with the children. This is a prayer request. Ya Jacob, deliver me from the hand of my brother. I'm a challenge, but let's power his brother. So, what in our prayer closes, that's a deliver me. It's a deliverance prayer. I'll skip later Genesis 33 verse 4. Genesis 33 verse 4. And the Bible reads, but Esau ran to meet him, embraced him, fell on his neck, and kissed him, and they wept. This line, God answered this prayer. So Genesis 33 4 ya prove that the Lord delivered him. Why? Because Baba Sangana, but he embraced him and he kissed him. So this is an answered prayer. An answer to your prayer. So this text until I'm giving it now. How God answered the prayer of Jacob. Genesis 32 from verse 24. Now Jacob was left alone, and a man wrestled with him until the breaking of the day. Now when he saw that he did not prevail against him, he touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was out of the joint as he wrestled with him. And he said, let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you bless me. So he said to him, what is your name? And he said, Jacob. And he said, your name shall no longer be Jacob, but Israel. For you have struggled or wrestled with God and with men and have prevailed. And Jacob asked the same, tell me your name, I pray thee. And he said, why is it that you ask about my name? And he blessed him there. Let me pray. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. So I'm sure I'll be teaching tonight. I'm sorry, kwemunamato. Maybe I'll put it this way. Let me show you how God answers your request for your prayers. God answers your prayer or your request in many ways, but didn't see that to go sana panapa. It's really unique. It's not jailika. Ineta mtu anafundi zuru mara asada wapindura. Sasa kwa sababu wali show philosophy ni mtu anapokuja mindro yama na mindro yashi ino which is not true. He is the same yesterday, then forever. But in my case, apindura say. It's good to have time for testimony when I start but testimony I see formula but inside actually so there are times some they will fast, some they will pray, some they will dance their way to victory, some they will give their way to victory. So my dimensions how God answers people. It's a bit strange and I'll explain. And the Bible which is the one who discover through prayer, through knowledge in general, which is why I found. Joshua prayed and it was completely but one thing I know I found. What rotates is the earth. So why gonna move to Nagatomira?
I mean, it's a bit weird in this strange. I still have a miracle, but I want you to understand this thing. The wisdom of God and the power of God, they're trying to say, but I need to turn off and go away natural. On the Zavana Baby, whenever combating, whenever for example, we can start the fish in the Kamana can go in 2 years. We don't the fish in the Papa and I can check the fish later to Mukani Mudu. So, Balabam, which would be what I can. Why? Because whenever they don't know how to separate means, one in Yama. Fish and Jewish, they say Jewish, but it's not. So, can also much want to separate means, Babanyama. Fish for only is a challenge, I see blessing. So, Balabam, they want to bless, they want to bless, I want to be fish. You would have to punish, no manifest that. Kanashabanaka, Jamu, or Wabusa, or Chono, but I would have this. I'll give you an understanding in scriptures. Papa, we are in this. My own just as look, just look down for the me. She got the lot of meeting. But number one problem, he was blind. Number two problem, my own name, even as both actually problem. The good of it, when I know that's why to get me tag up when the notion of me, I'm tired. This means he is more dangerous than how than doing his blind. But you can have blind when normally doesn't matter. But you can have one for so there are times when you are more dangerous when you are blessed. You don't even need to know this issues. But to you it sounds unfair. Let us say the one so mindset here, no kufunga pale ndio mtu mwana tulikombolela maana is no kufuata. Tunafunga kufamba shakadai. I want to tell you this more not kufunga na mambo amali wale sivara mambo. So unafunga about tomorrow, wakasiana na mwana who knows tomorrow. Which means connection to all that has is good for you tomorrow, but it's good for you because you are seeing it with the eyes of today. After some time, what so we're going to reflect on our relationship. Jacob, kwemunamato wake ndio kuti deliver me from my brother. Wani mulisana kuripo akapapamba mkomo wake anakushigamuchira nokuti angaita sekungamuvhitira blessing. Saka paanozwa kuti ndine problem ne mkomo wangu is after me. So he prayed, Lord deliver me from my brother. Akuna chinhu chinorwadza chekuti deliverance yako kuda kutoenda kubva kuhama dzako kuende kuma enemies. Nakati kutaura kwekudhara kwekuti beware of enemies. In our time, beware of those who love you. They are more dangerous. So tona BP ne madzimai mazhinji panapa ndiye iri kukodzwa nevanhu vanogara navo varume vavo vanodara navo. Haisi BP yepanze ndeyekubai. Zvekuti munamato wako chaiwo ndewekunamatira chiri mumba kwete chiri panze. Lord, deliver me from my brother. Deliverance yakauya sei. They appeared a man. Jacob ndobvasana nemumwe mutumwa ndobva vatanga kurwa. They began to wrestle over the night. Mangwanani ndofunga akava better understanding. Bible rinoti kuchema kungauya usiku asi mufaro mangwanani. So usiku reflection ye ignorance. Mangwanani reflection ye knowledge of the truth or revelation. Which means I fight achinokomborera. Kusvika ane ruzivo kuti I'm fighting my blessing. Imagine all night muchirovana pangobuda zuva wakabata maoko kuti ndikomborerei. Unorovera zvinokomborera. Why do you fight your blessing? Ignorance inoita kuti ufight a breakthrough. Ignorance inoita kuti urwisane nezvatumwa naMwari kuti zvikubatsire. Why? Because mindset yake ndeyekuti my brother is after me. Saka mindset yake ndeye fight. Saka panongo apia munhu anongoita pfungwa kuti pamwe ndiye atumwa kuwana neni. So there are times when your problems in your mindset. Mindset yakaudzwa kuti ukangobudisa sowaira asi mari yafanira kubuda chengeta mari yako. Saka every time you giving unoona kubuda auone blessing. So mindset yako ndo the biggest battlefield. Yekuti dai Mwari atibatsira. So he began to fight, he began to wrestle. Kwa kuenda ndo pakati I will not leave you unless you bless me.
which is the west, the northeast. So remember, he was left alone. So I don't tell I change the blessing, but I don't tell I make a problem. I see a problem. So family by that time but imagine perfect say I one way the move. No time to bless me. Saka aro batako muriro saka kalanta family yake achinzi kuita kukwatwa so anota nakukwara ndarupa fatu, which means anizvaanzwa faith comes by hearing and hearing by the word. Vanhu vari kumuona havana chavanzwa vane zvavaona. We don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing. So by encounter yake nemutuma anti you are now blessed, but parusangana nefamily vari kumudzira tsitsi wakuvatwa. Saka wachona kuti paunoenda musociety mucommunity mune vanhu ukataura zvinoitika muchechi nezvaunoitira mwari wako vanonose kungokubatirira, because they don't hear the word of God, but they see you are struggling, but you are taking money to the church. Beware of good people who are not godly. Everyone are right. I remember when I started ministering in Muparinga, location, a friend of mine after preaching he was worried. He was not happy. He was worried. Somebody was worried. He was not happy. Why? Because so he tried to get counseling, but he got discovered. But I don't think counseling. I don't be some vision. So encounter yaita yamusiya chintu you are blessed, but zvinooneka by sight asiwa aine problem. So ndoda kushumira kuti imwe favor yaunofana kuona kubva kuna Mwari haisi favor yekuti nyika ingaone but ichazoona. Tingangoonekwa nenyika iproblem iri pauri. Ine mindset ine pfungwa yakakura nayo kuti pain yega yega marwadzo ndofunga kuti Mwari vatibatsire because marwadzo asi right, but ndazodiscover Genesis 3:15 Mwari vatipa musoro mukadzi nemurume atadza. Mwari vanoti I will increase pain in childbearing. Ichawedzera marwadzo pakupona, which means when they would increase and they would introduce, the pain was already there, but it's volume. So pain was there before the fall of man. Pain was there before sin, which means there's a godly designed pain for gain. I will increase, I will introduce. The pain is already there. So there are times you put it, blessing your own good, even the pain side of it. So I never be resistant to the pain side of it, you cannot have it. Mkomana uishiripo neshe kuti akarowa munamato wake wangori kuti deliver me from the hand, fight rowa na Esau. Denga baraka buruka ndokuvara rowa asikuda kurowa. Ali kuchika fight, but denga baraka buruka nasiyana mkuwaza. It seems as if baraka rowa ne mtu akakuwaza dai akarowa na Esau pamwe yari simona wa mailaki. So akuvaipa pachika mina asikuna kufamba. But aita encounter step yake ya change asima family mazoezi ndokuda kuti aita encounter nemutumwa. Saka bado zoenda pambili Bible rati pa akasangana na Iso hana kumufighter akamubundira ndokubva kuchona, which means pane deliverance process yakaitika kuti Mwari vanoda kubvisa kurohwa nevanhu kuti vakurove vari iwo kuti vanhu vagone kukugamuchira. Mukadzi anonzi haana breakthrough yeupenyu hwake yakauya musi wakaudzwa rafu nabishop muchechi kuti waini inoinyanya unonyanya kudhakwa. Ndokubva ataura kuti mukadzi ane shungu. Bishop ndokubva azochinja vakati Mwari ngavakuitire zvese zvaunoshuvira. But sinzwa munamato wake ndokuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Kuti akuda mucompetition naPenina ane revelation. Revelation aiwana kupi yekusiya mwana kuchechi iyo competition iri kumba. Kuna kuti respect the house of God more than his own house. Zvabva paanonzi unonyanya kubatwa newaini unodhakwa ndopa akatoziva kuti pachechi pacho zvatodhakwa. Pane kuti bishop vati encourage kunamata ndova akutotishauda. Saka Mwari mukandipa mwana ndokupai bishop. That's why Samuel was a replacement yaEli pachechi. Nekuda kwokuti paakangotupa ndo paakava nechizaruko kuti kutupa kunotaridza kuti Mwari iwo futi vane problem yekuti havasisinawo munhu. Saka Mwari mukandipa mwana ndokupai.
zvoreva kuti breakthrough yebarrenness yakapera pakuziva kupa Mwari. Nokuti ane need yaakaona in the house of God more than need iri kumba. Need iri kumba isinyaya pakuti kudii vanga vakarongwa pamwe chete naPenina. Penina ane vana vakawanda. Ndakuronzwa Penina achidogona kusiya vana 2 or 3 pachechi. Penina anopinda ipapo but haana basa nezveipapo. Muchechi type iyo iripo. Ndeve pano but zvipano chaizvo haana basa. Zvekuti anopinda pano ndizvo bali kuti achiita zvipano. So aziva kuti chakandipa imba wanano ndiMwari kwete vanhu. Chikuita kuti ndidiwe nemurume wangu eukana haisi nyaya yekuti ndine the fruit of the womb. I've got grace over my life. Kana accept pamutera wangu nemusabereka. Murume haana kundidivorce nekuti zvikonzero zvokuti ndidziwe zvanga zviripo. Saka Mwari mukandipa mwana ndakuappreciate kuti pakushaya mwana imi mamuna kundishayisa zvandingachevere muupenyu. Alright, so komana uyu aita encounter nemutumwa Jacob. They began to fight, they began to wrestle during the night. But one day the request you would bless me, but the blessing part of the story, when a questioning, an interview. Remember, when I foot to compare washing Baba, Baba Kura, Sanya Soul, Baba out in the line, about the Guinea Soda way. Some common Alipano on one machine, the Pinepa. But this time, I said, I encounter I must speak the truth. You can fool people, you cannot fool God. You know what I'm going to but I will get better one. So, I don't know that I was it. I don't know what I'm changing and what I want to tell again. Why would the person who would have blessing learn to speak the truth? Maripandropa Father would not change it and near. Pashomayo Tanga, one wait a simple. Ratings are one are serious. But in so long, but I'll take care of my brother's son. See, you should have almost a miracle. So, God knows you. So, Baba tested the show, I will do tangle wishes. Baba wrote one to this show, manage Madame trust and exchange. So, from a bunch of body requests, another exercise. That's why Moses was called Pamberi Paro, yet he was a young brother to Aaron. Same one, action ya Moses was enough. Kusika Mwari kuti vatange kushanda naMoses. Moses vari muEgypt akauraya muEgyptian. Mwari plani yavo ndeyekuzouraya maEgyptian paRed Sea. Saka Moses pauraya muEgyptian ade naMwari kuti mukanonoka ngatotanga. Mwari vanoda kuburuka vataure naMoses to deliver the people of Israel. Mwari vasati vaburuka kana kutaura naMoses, Moses akatotanga kudeliver hama dzake asina calling. This man is ready for my way. Don't plan but my Egyptians. So there are times when people begin to do things, you know, one law of attraction. You keep my own motion. The other number 3, name got to right. Because here I spray request you right. Unode na oji right mpenye wako. Mwara atoreji shiri right oisa pasiri right. No matter wanamata saying akatendeka. Type ino ya kwa uri. I reflection ye type ye za uri. Dokutendeka kwa mwara. Asaponza mwenye akafunga kurogo anu ya kucheshi. Kwete akafunga kunamata. Akafunga kurogo anu ya kucheshi. Kwete kufunga kunamata kurogo anu ya kucheshi. Sasa unasanga naona brother wakaya mzoita say futi. Unozwana mamu batiri kuitisana vantu kuvharana. Hapana chechi iripo. So Jacob asangana nemutumwa prayer request deliver me, but deliverance yake he was wounded. Deliverance yake he was fought. This man he was already blessed. He had riches. About 11 sons. Benjamin. Nobody question what is a blessing. Because in every time my blessings, no blessing. My blessings, my fruits, you are blessed. Blessings, my fruits. Majanje, matowe.
But kuti tive nematowe nemazhanje panofanira kunge pane muti unonzi mutowe. So blessing is the tree. Blessings are the fruits. So paari kuti handikusiye kusvika mandiropafadza, he knows kuti ndine zvandakaita ndikaakwaya zvandiinazvo, but me as a person I don't have that blessing. Ndine zvandakakwanisa kuakwaya, but as a person ndosaka iye paakati handikusiye kusvika mandiropafadza, denga rakadhila naye, haana zvaakapiwa, but he was blessed. Ane zvaakaitwa. So pane zvatinoitira Mwari, we attract blessings. Pane zvatinoitwa naMwari, we become a blessing. I will explain again. Kuti uve chiropafadzo, God must do something in you. Kuti uve nemaropafadzo, you must do something unto the Lord. Zvinhu tu zvakasiyana kuva a blessing nekuva nema-blessings. Nokuti ukava a blessing, even pakwaya matsotsi vakaita temper round nezvakakukomberedza, you can still bounce back because you are the tree that produces the fruit. But ukava the fruit without the tree, fruit ikangobiwa hapasisina nokuti the tree is not there. So to become a blessing, allow the Lord to do something in you. Tendera Mwari kuti vaite chimwe chinhu mauri. Vanhu vazhinji vatinoyemura, they were wounded. Kana ndichiti wounded ndikureva kuti pane zvavakaitwa nedenga, zvokuti ukazvinzwa unotaizva zviti wai uchauri kudewe ma-blessings. Ini pana ndiri kuchikoro ndaitoda kupasa, ndobva ndafoira, ndobva ndadiscover kuti kuda is not enough. Pandakatofoira kuti ndaitoda kupasa, pandakafoira ndichida. Kuda is not enough. Wada panoda dedication to study, not to play around. Saka inini kupasa ndaida, kutamba ndaida. Some results haana kubva pachoice, akabva pacharacter. Character is the hand that drives your destiny. Saka dzimwe nguva vanhu havazive difference yemunhu ane chipo nechido. Because vakafanana, munhu ane chido nebhora anotamba bhora. But nokuti haana chipo, haanisoka star anozibhuza. Vangu mabhuza aya. Chido. Kota komana takwana 1100. Saka hamuzi masoka star anozibhuza mabhuza. Because mune chido. But kana uine chipo, you are wired and gifted, you become a star. Wotorarama nebhora racho. So munhu akava neunderstanding yekuti chinonzi blessing dzimwe nguva chinotoda kuti Mwari vacho vandishande, vaite sekunge vari kundirwisa ivo vachindirwira, vaite sekunge vari kundifighter to change me, so that pandinoita encounter nezvinoda kundirova, there is a change. Paakatosangana naiso haana kurohwa. Why? Nokuti atorohwa kudhara. Iso paakaona akaona young brother ari wounded akutadza kufamba, paakasangana naye paakabva kumba aifamba zvakanaka zviri normal, but nokuti aita encounter nedenga, he is wounded. So iso paari kuona munin'ina wake haarove akarohwa kudhara, damage akadamagwa kudhara, maari mane shungu nekurwadziwa kuti it's my brother, ndobva asvika achimubudira kureva kuti it's safe kuti Mwari vakurove. Why? Nokuti Mwari vakakurova unowina. Mwari havambokunda vakakurova. That's why panari verenga rati mutumwa achiudza Jacob, you have fought with men and fought with God and you have prevailed. Naturally it's not good statement kuti munhu angarwe naMwari akakunda Mwari. Hazviiti, ndiMwari wamasimba ose. As scripture yati mutumwa achitaura naye, you have prevailed against warwa nemutumwa ukarwa naMwari ukakunda. So your name from today hausisiri Jacob, you are Israel, because wakunda. So kwa Mwari ukaona vanokunda, vanhu vanenge varohwa. Vanhu vaunoona vari successful vakabvumira kurohwa. Enda iwe katicha rorohwa kuchikoro. Because uri mufana unomusa kuti kuroverwe. Unofunza kuti kumapa. Gamba shungudza ticha ndisekuti verenga funda so that ramangwana rako riite zvakanaka. Ticha asingarove ndiari more dangerous. Ari kuti ina ndikurove but future ichakugadzirisa. And the future iri dangerous. Inorova iwewe, madzimai vako, vana vako, zamukadzi wedofu, vana vedofu, muri pamba 1. Zvokuti dai vana vaikumurwa kubvunza vaifanira kubvunza nemudhara kurohwa kwese, hamusiri kuti rovesa ine.
mindset yako ilipoa. Tukurowa nekuti asitanda atikuverenga. Instead yekuti ndiverenge chegera kurowa, ndaiviringidza mashortage. So unogona kudefenda shamu at future nemashoti waurokwacho. Wakavhara shamu but poverty haivharike. So murume aita encounter nedenga. Arowa akuwatwa but anzi you've prevailed wakunda. So vamwe vatinochemera vatinoyemura vane zvinhu zvikuitika muupenyu pane pavakatendera kurowa. Kurowa hakunakidze kunorwadza, but kana kurowa kuchigadzira ramangwana ndakazodemba mufuture ndakuti dai takangorowawo. Bosi pane dera ndakasangana nemukomana wandakafunda naye. Zvinhu zvake zvakabatana ndikatoudza vana vangu ndatiri kuona izvi vana vakarwadziwa. Zvakatinotaura kadonza waona uso vanangu vanofara kuti auyiyaniikwe upenzi vakadzamesa ati sanga waiteiwo ndokune furinyu kei. Mumwe wangu akabvuma kurowa indakaviringidza mashoti chamaina kushanda but future manje iri more dangerous. So Jacob was wounded but utumwati you've prevailed. Pain kuzvinhu zvamwari, pain kuzvinhu zvamwari inoattracta gain. Zvaunochemera nezvaunoda dzimwe nguva zvinotora process yausingadi. Ndaikutaura pane imwe nguva kuredhiyo kuti munhu wese unoda uchi but nyuchi dzinoruma. So kana wakubuda uchi usashandise moto, usadzipisa. Ruma uchingoshingirira usochidzidzinga so wodya uchi. Ndo dzinogadzira umwe. Saka gona kubata nyuchi yako zvakanaka, especially marriage. Uzati nyuchi inoruma but ndochi mudhara. Ndio yazoibwa anchi baba chenyuchi. So Jacob fight yaasangana nayo yakalota blessing. Inside the no fungal blessing, they must receive your blessing. You are blessed. I receive this, I receive. And I receive a makoraka wanda, but I cannot manifest. Why when the currency was the process to receive, yakatakura pain. Kufara kuri right particular declarations, but the process involve pain. Yakuti zimangwa izo zondoza usingade. Blessing yamwari ilipo ila available kumuna anotenda nekugamuchira, but allow the word of God to work through you. Adam kuti mwari vamupe mukazi. Bible wrote, and the Lord God caused Adam to fall into a deep sleep. Urariswa hope huru mwari vakavhura parutivi wake, which means number one blessing yakapiwa munhu naMwari chekutanga, man was opened by God. That's the picture yeoperation. Kureva kuti nyama yako inoshandwa nayo kuti pakuriswe zvakavigwa nokuti mwari vakaviga zvinokosha mudziyo wefu, which is the flesh. So there are times yekuti blessing yako involve pain against you. So makorano tofamba uchita I receive. And wakaipa unofara kuti gore rapera kana makore akafamba uchita receive pasina chaita audzingwe chechi unombusiya wega. Frustration is dangerous. Panokuita munhu anokupenya kunyika kuti manzi kwanga nekureceive pane chabuda here. Wewe unonso ndibeta kutumira. Panika fight kari involved. Panika kurwiswa kari involved. Jacob asuda kurowa ana kuti andikusiye chitama ndirowa. Request ndeyekuti deliver me. Kurati chekurowa ndo yanisingade. So pane nguva yekuti pakaparidzwa reusingade, murume aigara pa beautiful Genesis chapter 3. Dei rakaparidzwa message against zvaakagarira ndo yaakasimuka. Nokuti chaanga akagarira ipapo isilver and gold. Saka Peter paanosvika kubva silver and gold handina. Vasati vatomboita miracle, unofunga kuti akanzwa sei? Anozoti ava ndo vasina mweya, havana moyo. Vamwe rukanda marava dzakuparidza kuti hapana mari. Musi wakaparidzwa message iri against zvaakagarira, haana kuramba akagara akasimuka. Sometimes chinokusimudza chinorwadza. I remember ina mbuya vangu kumushoko vaiti vakarwara vaishumira kunobaiwa mainjections.
Achiti msudanga nezvipatara kana vakandipa majekiseni vaiti kupiwa kwete kubaiwa. Vakandipa majekiseni. Isi madika atipiwe tobaiwa. Why? Because vaka cautious of medication more than they need to. Sure, jekiseni rinorwadza, but process iyoyo iri kupedza marwadzo. So there are times that the moment yauda kuti dai Mwari ropafadza, haasi kutuma the blessing yauri kuda, ari kutuma a process iri painful inobereka chauri kuda. I always encourage men kuti ngatitorere the mentality of ladies. My ladies one are very strong. It's the truth paunotaura payo kuti zvara kunorwadza, but havasiye. Havazviita havasiye. Kana vatodza asataurwa kuti zvara kunorwadza akatozvara kuchiti. Why? Because akaisa value pakuva nemhuri more than the pain. Ane vana 4 achikuta kuzara kunorwadza ukadzoka next year akupusha kuti vana vari kureveisera. It's true, it's not kurwadza, but the process inobereka zvaari kutsvaka mulife. So there are times in which takangoparidza the good side, the good story inoda kunzwiwa nevanhu, but hatina kuequipa vanhu to be ready to embrace a painful moment that will give birth to a blessing. Imwe deliverance yako ndeyekuti Mwari anoita sekunge ari kutokurwisa. Why? Nokuti ari kuti deliver me from the hand of Esau, but the kind of deliverance an angel appeared and fight against Jacob. Ndokutomusiya ari wounded. So my friends were not happy when I started street preaching. Why? Because the boys they wanted time in far and so I know some church in the battery of the church in the battery. So I'm talking about some road. So I ask you the mind of God. Today they celebrate me. I remember when Baba Tairo just saw not to WhatsApp. That's 2014. The parents of my rank, so I was on road away. That's not bit of bush. I don't want to send the Bible Muparinga. Mutsuri. Vakaramba kuti ndogara pamba vakati vanogara direction. But today the same people ukanzwa vatofona vada kuprova kune vanhu kuti aigara pano chaipo pano agara pamba pedu. People they can change. People can change. Zvinovedzere pakuita zvinotaura Mwari. They cannot celebrate you today. But I assure you, God is so faithful. Time will come. They will celebrate you. But I want to Muranda washing because they decencies. As I'm the man of God. It was so painful. It was a moment. They could have put on our society anyway because you are a wounded Jacob. Uri Jacob, who took a photo of Jacob Church, youngest come on out. There's a time, there's a process. It's so painful. You have to go and judge out. Why mother of you been association again? But what's so judgmental? Who can face some problems with the church when you have to lecture us all? 4 ways how to make it. I did 4 ways. It's a process. Now, the Bible not to Luke chapter 1:52. Baba non Zachariah, Baba John the Baptist. Lakatokura wakakwegura vasina mwana. Musu wakakwana wakuti vachipena incense pa wall of the holies pa altar. An angel appeared on the right hand of the altar. Ndobva yati munamato wako wanzwika uchava nemwana. But musu wakauya breakthrough yekuti ave nemwana mumba. Akaita nemanzi asingatauri akanzi kusvika mwana aberekwa ndopa uchataura. So Baruda whole of the holies asingataure. Mufundisi basa rake kutaura. Kana usataure audzimbe chechi wega ndoza zvavarana. Which means for 9 months pulpit anakuinanja. Anga kuti mwana wesangano anachimujaja kuti ameno zvawakatadzira Mwari vanawo. Yet vanhu vachiona pain side of the story. Elizabeth akatopusha. So people were confused. Kuti mumba mavo mune problem dara achataura but dzimai ane breakthrough ane mwana. Nekuda kwokuti pane pamwe kuti Mwari vanobalansisa kuti pane kapain apa pane kagain. So Elizabeth ane nhumbu but Zachariah haasi kutaura. Yet musataura kwake vanhu vanojaja nekuti havana kuita encounter, havana chavanzwa whole of the holies. Munhu anonzwa Mwari, munhu anonzwa Mwari anofanira kusiyana nevanhu vasinganzwi Mwari. Kana vakataura zvavataura iwe Mwari waunonamata unomuziva, ramba wakamira pari.
For 9 months aronga ataura. Ndobva abereka John. Unosati zita raJohn. Akabvunzwa ndiwani ndiwe here chaiwa anofanira kumira zvakati atisiri I'm the voice that cried in the wilderness. Ndiri izwi rinochema murenje kugadzira nzira yaShe. Ndiri izwi. Baba vake vakamubereka vanga vatorwa izwi. Ndobva vabereka anonzani izwi. So there are times what you are losing is what God is preparing for you to gain. Akatorerwa voice but ndobva abereka mwana anonzi the voice. Why? Because God is so faithful. So there are times when you are usina nhasi zvaita sekunge zvatorwa naMwari is preparing something good for you. Una voice but the voice is coming through your son called John. So pane kuita kwaMwari kokuti vanhu vanopedzisira vakutokuti imbopinda 3 days dry fasting. Do you know kuti dai Zakaria akapinda mafasting akaenda kumakrusade akanamatirwa? Problem yake yakaiti nechekuita netime frame. Nokuti waifanirwa kubereka John 6 months ahead of Jesus. Zvoreva kuti anga asina problem, anga ari mutraining yaMwari yaita sekunge ane problem. Nokuti waanofanirwa kubereka ndianoprepare nzira yaJesu, so he must be born 6 months ahead. Saka pakauya vanomunamatira before the 6 months azviite. Kana pakauya vanoticha, I thank God for teachers, but there are times kuti tine zvatinoexaggerata. Mwari vane zvawakakuwanisa nenyasha, but ukapiwa mukana wekuparidza nokuti 6 ways how to make it. Ivo vanoita 6 ways mangonzi tsano Mwari nyasha idzi zvingazviite. I always tell people, there are times kuti vanhu vanofarira mamachievements avasangana nayo, and we forget to direct the praise up to the Lord. Ndoda kuti unonzwa wabigwa kuti hawakarongeka. Ndamuzoruwa, ndokurongeka kuti kuna mune ringi makachata. Ina ndakuchata ndakachatiswa. Kuna akatumwa naMwari akabhadhara everything chekuchata ndikachatiswa. Anokuchata. Why don't you see kuti Mwari unoita zvimene mbiri yacho haisi yangu. Ngokuona dzakarongeka kuti dzakasvika pakuchata. Nhasi nongorongeka mufumbi. Mwari ngavangoti tsanga chaiyo chete. Saka ndinonyora kuti 4 ways to attract your wedding. Tsanga makachatiswa kare. Jacob wakaita encounter. He had a blessing. But the blessing part of the story, he was wounded. Saka zhinji vedu hatini blessing ili associated nepain. Unotoona ari Satan, unotoona ari Mwari. Unotoona ari situation. Kune situation is so painful, yet God is in it. Why nekuda kuti ine zvainokuberekera zvisingaberekwe when you have not passed through that painful moment. There are lessons you learn in pain. Ausingagone kudzidza when things are okay. So tinokudada kune vanhu iye kuti aunobvira vanhu kutambura. So pakuti ndikuda kufenderana nokuti kuita mafani zvafunga haishaiki inoshaika. But kana wakambobva neikoko you understand somebody kuti munhu anogona kupfeka suit but haichakatwenderana. Chinoita kuti ujaje vamwe haunoita pastor musaka hauna malessons akakwana akakuipa kuti regere kudadira vamwe. Jacob encounter yake prayer request they deliver me, but process yet deliverance he was wounded, but to meet that wound is the heavens, is an angel sent by God. So now the kurowa kwake kune chekuita nekukomborerwa kwake. Bible record not in our weakness God will manifest his strength, which means pamwe pacho you are too powerful for God to manifest in yourself. Just go down, go into be humble yourself, and the Lord will lift you up. So John Jacob akarowa, akabereka the last born. Why is Benjamin? The last one was Joseph. But Baakata encounter ne Papa River Jambo, akabereka the last born who was called Benjamin. So by talk about the first king of Israel, Papa told him to Benjamin. Without Mwari kuti but no kurowa, but no dislocator. That I'm locate my king in you. The first king of Israel, mwana wa Kish, aiti so, wemba ekwa Benjamin. Prophecy yanga itoriko, kuti the scepter yekutonga aive kwa muromo wa Judah. But nekuda kwe encounter iyoyo, the prophecy was changed. Akatutanga kubata the scepter to rule Israel was a Benjamite. Mwari anoita kutara kuna Saul, anoita kutara kuna Jacob. Kuti pandaka kurova, ndikakurwadisa chiuno chako, ndopandaisa ushe
unofanirwa kubuda mauri nokuti wakasimba wakabereka vamwe vana vese padakakurova kwavawiki wakabereka the king. So Mwari will manifest the strength in our weaknesses. So allow God to fight you. Because whenever you allow him to fight you, you will. Problem is that why? Because sometimes already you are blessed. Why? He is not a loser, but I know where I go because I meet a loser. Under a word of wisdom, that's why I'm too much and Jacob. I don't know area. I go through. What's the woman I have put up for Passa? Papa to shut up all bananas, pay no money. I got to pass. I didn't mind the moves. Don't check out to myself and how far was woman. 14 years, no salary. 2 workers working. 14 years, no salary. 14. 14 years. And all one can ask Chandra Gat. Can I wait? No, they need to go in. So they don't have any problem, Papa. I was one family. There is a challenge in you. You are not for no one hour mind. God, work through me. Problem maybe sometimes we preach a gospel very different from the gospel of the kingdom. The true gospel of the kingdom, we must preach so that people will surrender unto the Lord, who can empower them to overcome sin. But I can't preach the different gospel. The which is here, Jagayi Paunamati. Ubaona watu gonna kusia usana mati, chekera kuna mati watu was Mwari Robara Kristu rakayo kuzutinasa. Akaweza kuziponesa. Sababu wao usitogona usatwa kuna mata, unanije kuna mata. Na kuna mata kusarenda mtu Mwari kuponesa. Hallelujah. The Evangelist Kingdom Gospel. God has started with our souls, so we go out there to judge them. Yet when I'm asking how I am to judge, now what judge in nature yao. Hallelujah. That's wrong. We are in a manti. Mwara usisa Jakaipa akupe simba. No kuti even usinga ade Jakaipa. Unoita nokuta una simba ramani. Good thinking I die a spiritual attack. Unajua ita Jakaipa wanu jide. Sabatona nechife wakati kesi mwito tama achidi bati ure. Why is not a motor zonya tisafite but ngozi limu system yake nokuta ana simba linokunda chimishufu. Good thinking I don't get any spiritual attack. Take my step. Mukamunamato take my step. Ukatona togona kusiasa kamunamata. Bana niti munamata mugona. Nokuti munamata inewa vasingagona kuti Mwari kugonesa. So when we presented the gospel in too dangerous. Sabatona vanhu varikuenda kugenda nokuti adina kupresenta zvakanaka. Vanhu vachikuti sababu sanomuzomuna kuti ndani kunyengedza Mwari. It might say just for the devil one. Who told that I was right on the church who sang it the one. Oh, I would have been symbolic to Bonebusia. Holiness in the magnetism ability. Magnet knowing the power of Jones as a generator. Spooner in a power. But spooning the battery magnet for 1 week. You don't have to be a magnet. You don't have to do the ocean. I see nature is spoon. It transfer yet grace or in power. So Ukawia Kunama can actually be holy, for I am holy. Ukawia why his holiness and his righteousness to know where through you. Salami to 633 years. Shakai Kuramakwes, Megura Mawaki, and his righteousness, not yours, his. Dear Karama, we are one who can remember his his nature. And when the church body in that situation comes, Munangwara katika road, ukaramba ulipo povu ile judgment ile kuboa ikabulai. Munangwara na mfano police aliyeta police inasika Mungu. Azilo tusika Mungu ile haito lazima police anu ziballo.
vakatouya even watsika munhu vanoita mameasurements vanochoka vanomaka. Why? Because unogona kutsika ari wrong. But 12 utsika ari wrong, uri wrong kuti watsika. Saka ubona waita chakaibatidza kupolisi, ubona zvinetsa kuti yachichi. Ukaramba uriko kwazviita uchigone because hauna mwari. Good thinking haishande. Zvinhu zvomuya zviri too powerful and dangerous. To understand that you can try many principles that you are successful and achieve because you're under spiritual attack. Why? Because I don't know about pass. I don't know about Zinga. They are not Kasika, but as a Pasha, but you know, that I can't be at all. Because I'm sure my time is not. So when you try to do something good, but you see not the grace of God over your life, as shall mwari akawanira nyasha vana veIsraeri muEgypt, Exodus 12. Vakanokumbira vari maslaves, vakakumbira maslaves hadeserve to pay maslaves, but vakapiwa silver and gold. Kuti mwari akavapa favor, akavablessa. Kuti there is a level of blessing inova personal. Vanhu vanogona kutora zviri around you, but because you carry the blessing, you can still bounce back. Ndasvika pane dzimwe nzvimbo mukurarama dzekuti pane pachinetsa pachitika zvinhu vanhu ukasvika nekuti mwari ane blessing yaakaisa pauri. Unonzwa vanhu vakuchinja kuti handini hakana muri it's okay. Orisei Zimbabwe inonetsawo. Andimemba ndi vanoparidza kuwange muconference. Tasvika mubulawayo mota dzakalainiwawo dzakamira. Ndobva hanzi pakaipakai kutapaka. Unisaka ngora yakangu ndakadzikisa wili. Takaoshedza mwari zvanzi yokudzione dzedzi. Asi ufine polisi. Zichipedza lona dziteksi rovaipasa. Dzimwe dzavo zokuti vamwesha machi. When you carry a blessing, mwari anokupa favor yekuti pari kunetsa iwe ndopani pari izi. Pane zvinhu zvinoitwa zvichinzi chinhu chinoita mari yakati asi kuti ndiwo uri kuchida. Which means you become a blessing. Yekuti kana uchichida uri iwewe havashandise price tag yavari kushandisa. Why? Because you carry a blessing. Vanonzi vamwe vese pane zvamaita zvisizvo but iwewe mira panapa. Why? Because when you carry a blessing, the blessing is separation. All right. Life ufunge yakuda munhu anotakura the blessing. Zvinhu zvakamukomberedza zvinogona kuvhutwa zvikaenda. But when the blessing is on you, you can still bounce back. Ropafadzo inoita kuti uchinje malosi ezvinhu kana iwe wasvika nokuti zvauri zvinocreate an environment inoresponda positively towards you. That's why Daniel apinda mugomba reshumba hadzina kudya. Why? Because asati amugomba akaita Daniel's fasting vaidya mavheji nekumwa mvura havana kudya nyama. Nature yeshumba ndeyekudya nyama, but makapinda akambomira nyama. Kuti zvaakamira zvakaafecta nature yeshumba. Shumba dzinodya nyama. Daniel paakakandwa mugomba angamira nyama for 3 days. Saka shumba dzakangoudzana kuti ngoma ndiyo zvachifanadzana ndozvatakuita hapana nyama yekubata. You become a blessing in the environment. In our laws are different. So the paakaburiswa vamwe vachipinda dzakaudzana kuti vanodya nyama vakauya saka zvenyama zvatama. Because law of attraction, I'll finish this example. Law of attraction yakafanana nekudai. Mechanic apana panosvika quickshop atora grease achitambo achisapa box tagi. Vanekuda kuti mechanic ari muenvironment ine grease, anosara magrease. Haite kutsvaga environment. Zvinoti chigure mozviziva zvinyawa. Chigure atori munhu mukuru wekuti kana achipfeka akadarika mulocation so haatendwi nevanhu vakuru iye ari munhu mukuru. Saka zvinonetsa kuti namadhara asingasapoti oti murawa. Chigure chinotirwa nevana vadiki. Why? Nokuti kana aenda kumupfeka chigure akazora madhaka, vana vadiki vanotamba nei nemadhaka. Saka vanonaudzana kuti iti murego anoti nepera hakuna madhara. That's what I call law of attraction. Zvauri attract zvinouya kwauri. God made me a blessing to attract good things in my life. Kune zvinoitika muupenyu hwako kuti nokuti wazvinamatira, but nokuti Mwari akapita a law of attraction, a center yeblessing.
I'll give you one testimony. I'll finish my testimony number one. The time of COVID, not 2022, somebody phoned me, a Seventh-day Adventist, and he shared the office work. He wants a bank. No vanity. I've seen him preaching sometime. So whatever town I name COVID or not, things are tough. I want you to be on salary for the whole year. No matter as the other things in the Greek God. For the whole year, I was on salary. The whole year, every month, while my message, to enter money, you would be able to guy. Jaka uma shimeza taingo pidwa muzi wa utoreshes. You become a blessing. Samu. Hapana bana pina kuandika kwa mungu ni sala isubiri mungu. Ah! You made me a blessing. They can expect a favor. You will let them go water. But I'm a blessing. You will do my life. And I'm just going to let that zoom. I don't mean to forget when I'm at another time. I'm at training. Also, I was different. You made what's going on. Nobody will come out from Washington. We can stand up and to pray. Your prayer and my prayer. Allow God to do something for you. Today I celebrate life. Why? But today, I want to check what is blessed. Why? Like a piece of people to check on Israel. Panos the road, they don't want to shash. Panos are not to know and have a no one is one. Encounter Maria, you see what is terrible that the Makisa, when you travel. In the wilderness that not Israel, the prince. But it's terrible, the prince are all we. But the power woman. But I'm a doctor. 7 years and 7 months. Visit. It was a 7. But you can shortcut in 1 week, but it's been one of 10 or 10 around. But when it's time to which doctor move to say about the why? Because why jump at the process of praying? You don't come under the spirit. I want us to pray. Lord, change me. Make me a blessing. Can I should involve a painful story about the end of resource? Maybe not to answer. Jaganaka, Jesus, or not be tramai, as Nakits a beta. Once one week, one man around the time of the whole of church was from a Sarah Disa. Where's no other basis? Church, I don't see too much. Chairman, there will be one van, unless you say for it. What I saw from a Sarah song. There's already a team in the matter of one thing, one Torah. But that pain is for your gain. I want us to pray. Father, we thank you for your will. We thank you for your grace. This shall be. Reside every area. Is there a blockage to the blessing? Fight me, O Lord. Fight me, O Lord. Help me, O Lord. Sebutuma agaburuka. Akarwana jago. Make me a blessing. Make me a blessing. Make me a person that will attract favor. Nite marimun unoshenza shakanaka. Marishinji kaicha geini. Shakanaka jadino chemera. That's the church. You change me from Jacob to Israel. Baba ni profita mungereke ni manera nasu. Sinjai mastao. Nebuda kwa encounter mchaita nekereke. Ndape mbakuzimurambiwa. Ndachirowa. Ndape mbakuzimuwe. Every name negative, I prophesy. Make them Israel. Make them prince. Make them princess. Make them prince. Make them princess. Father, we thank you for your word. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you. Thank you so much.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Indakubata upenyu uchapa. Zoru masishuno nangu. Zara Jesu amen. Zara Jesu amen. Ngeni sengwa yose kuna apostle nema. Apostle kwa anotipa o maklosi mwezi. Zara Jesu amen. Ayuwa tinotenda Muhammad Trymore Muparinga Zara Jesu. Evangelist Trymore so much. May the good Lord bless you. There's one prayer request ya later. Later Kupindurwa ndikati Mwari chavanacho vachituika uko ndikati Mwari ndoda revelation yakadai. Ukaona nechakanaka regedza kuti ndio zvinei. Submita kuti munhu waMwari kwamakachitora Mwari wenyesha zhinji akakuitirai. That's shortcut. Chinoturika maoko nditi partake of the blessing. Amen. Tuwe maoko zvakare muzita raJesu. Hallelujah. Andina madzoka wanda ndikambudana minister vandira vane album launch vane matickets avanawo vangotitaurira sati dismissa vaenzi vedu kuti support munhu waMwari tisupport upcoming musicians nyasha dzaMwari dzichionekwa. Amen. Vanhu vekuchecha vane kusapota kana mwana wekuchecha akaita zvakanaka ubatukanzi macheso ari kuuya vanozamba kuzimuzita kuti mwana wekuchecha akanoncha iri album vanoti haiwa kana takumitisa mari ngatisapotanei kana taita zvakanaka munhu waMwari mhanyai kuno mungotaura magetsi vakuratidze maCDs avanawo. Amen. One fellow.